nyoka ibvise zvamukuita izvozvo munorumiwa saka mukuikumurire yakadai imi musatite dzungu mudara ini muda kuti irumani nyoka yamukuda izvozvo handi nyoka ipenyi kuti hauzive ka imwe makati hamuzive ka imamunayo saka manje arikunza ngachabata nyoka pano ndiani ngaabate sombatiro angachaita cheti ndozvekuti pinbvunzo yangwana oraita mukwanisi sungai chachiri pai chinhu mamaisa pa izorera panga chiri yatsosungai nyoka munorumwa makafa ndaukuudzai chakubvisira hedu nyoka yacho iyoyoyo mairimo matoisunga so une dzungu zvezvo munoitire izvo kuda kuja mari musina kubvira maita zvinhu zvakadaro nai ndara muri munhu mukuru steregi imuri bishop wechechi kai ndizvo muri bishop wechechi muchitungamira vana vamwari muchiita zvinhu zvakadai $400 kubhadharisa vanhu vari rwariro muchiita zvinhu zvakadai zvii zvechokwadi mune license hamuna mati nyoka yamusiri mano chibata nyoka inge chibatwa nani ndikunomubata inge chibatwa nani iwo ndongo uchipinda mburugwa mava uchibata nyoka nai mukoma mubvunzo weusili dzesili iyoyo inzwai izvozvo kana ivi legastit chazvaazvidaire zvemutaura hakuna mwana wangu akafanira zvochezviite kana nyange usina huku iwe unodzingira igondo hakuna madhira aripo ndeyekuti imimi ndimuridzi wenyoka iyoyo yamakabata nokuti maibvisa mburugu found on the position chinhu ichocho chiri mburugu chabuda mburugu mani nyoka nyoka ipenyi here nyoka ipenyi irikupakanyika ipenyi utofamba right vabvunzei zita nesenemu ndakabva pamuri ndaenda panomwe ndokumbira bata chinhu chenyu maoko comrade izvi zvakudonhara zvimambikisa garai masiya zvenyu zvagara mukutobvisa kutenda zita renyu munonzi animi wakaronde machinjiwa munonamata chechinonzichi muri chii kuchechi ikoko ndimi mutungamiri wechechi iyo muridzo chechi iyo ndinokutenda mune matsamba eri kuchechi kwenyu yechechi tsamba yobhishopi minayo tsamba yobhishopi minayo license robhishopi minayo license andangeti naro badira kazoka license yechiprofita munaro license apadini right zvamaita izvozvi kunonzi kuba stock by conversion theft by conversion munozvibvuma here munozviramba aiwa ndizviramba right ndokumbira kuti musununguke zvenyu mutende mwari mukuenda kujeri renyu zvakasununguka mwari wakuitire zvakanaka tichakuverengerai magwara mozoenda kujeri zvakasununguka takuenda naye koma hamuna chinhu chamunacho here muhome sure vaseche bvisaitori magemenzi enyaya aiwa apa pangana chaisiwa ndakatarisa vese bvisai magemenzi enyu tione kuti zvakamira 1 muridzi wedare nzvera imwe yakababa mwazviome mweya ndiwo ngaunzverewe kunzati hapana urwere apa vanhu vari kutsvaga zvakati ndononzi mweya aiwa mati mune mune nguva yekunamata kwamukuenda muturidza kunamata Double ticket.
Unza begi. Chitarengera zamunzani Unza begi. Clayton Muremu munogara ku Mune chiu. ha bochora Mune nyoka kana mata chichinonzi chi Okay. muri chivi chechivo muri mufundisi muri kuzibvuma here kuti zvamuri kuita panapa chikunonzi kuba mune mapepa mune magwaro echiprofita uri kuprofita mune magwaro echiprofita license ukumbira kuonawo